Indinonzi Bernard Msengi. Auya. Dari Ramambungezi. Ndakamang'arira bhezi rochimbwana. Pamusoro pemwana. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwa. Mdzimu igondinzwa. Aise bhuku kuna bhezi rochimbwana. Indonzi bhezi rochimbwana. Auya mudari Ramambungezi. Ndikaenda zvekutimangana Bernard Msengi. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mdzimu igondinzwa. Bernard. Ndiye munhu wamakati mukuda kudzwa naye mudari Ramambungezi. Tausvirai nyaya injii. Pamusoro wedare. Handidi kupedza nguva yedare kuda kurondedzera in short. Asi nyaya yangu yaane nguva. Nechekutanga ndechekuti Bhezi Chimbwana anova mwana waEdward Chimbwana akarara nemwana wangu. Mwana wangu ari grade 5. Zvadero ndakaenda kwasabhuku shoko ndikataura nyaya iyi. Ndaifungidzira kuti sabhuku vachatibatsira pasi totaura pamwe chete nemhuri kwaChimbwana. Hazvina kuitika saizvo. Asi zvakaitika ndezvokuti sabhuku vakandipa advice yekuti chimbogarai pasi nevekwaChimbwana mutaura. Zvechokwadi isu takagara pasi nevekwaChimbwana tikataura. Asi zvatakataura hazvina kubuda saizvo. Nokuti baba vacho vakati ndichauya vaMusengi tozogara pasi semusha. Ndobva ndati tichazviona kana muchinge mauya. Havana kudzoka. Zvisinei ndandisina kunyanya kuvatsamwira panguva iyoyo. Ndandichiti kuda tichataurana sevanhu vanogarisana padhuze nepadhuze. Ndakazoona mwana waChimbwana atora mwana wangu. Wangu ari musi wa 3 November gore rapera. Mwana wangu atorwa. Ndakaenda zvekare kwasabhuku. Ndikanotaura ndikati vanhu vatotora mwana wangu ari underage. Svika nasabhuku itai police case uye endai kwachief. Ndikati but hatindi kwachief tisiri sabhuku. Ndandichifungidzira kuti deno murimi munonyora iri tsamba kuitira kuti tiite zvinhu nemaprocedures. Sabhuku vakati ndichafonera chief waMurungweni. Zvakadero sabhuku handizivi kana vakazofona. Asi ndakazoona. Ngatora nguva yekutaura zvinhu zvisi. Bhezi ndiye mwana wenyu kutorwa Mwari. Ndiye mwana wangu. Uyu ndiye akarara nemwana wangu. Akarara nemwana hapo ava ndibaba vacho. Ane makore mangani? Izvezvi right now ane 15 years. Nyaya iri hamuna kuenda kumapurisa. Takaenda kumapurisa. Mapurisa, what is the position nemapurisa by now? Mapurisa akapa mukomana anonzi Bhezi Chimbwana mutongo we-community service. Asi nyaya iyi ndo yandakanga ndauyisa kuno. Ndichibva ndaimisa nechikonzero chekuti taida kuti titaurirane navaChimbwana. Zvataida kuti titaurirane inyaya yemwana nokuti mwana uyu ari mumusha mangu. Anova mwana wedzinza rekwaChimbwana. Anofanira kuti pana mai vake mwana iyi. Imi kufunga kwenyanga ari kupi? By now mwana uyu arapa akabatwa pamoja. Mwana iye ari supposed kuva mumusha mangu. But baba vake vari supposed kuchengeta mwana wavo. Mutora zvokuti musungwa. Vari kupi? Vakatopedza community service. Akapedza. Community service yeunderage. Akaita community service. Right, ngatiti akaita community service. Ezvina ari kupi?
ari kumakombo. Ari kupi mwana naini? Aripo kuno. Muri kuronge ini nyaya yakadai. Pamusoro imba momo. Sababa wapesi. Ndauya kusumira nyaya. Pane zvinhu zvinoitika. Zvikukutu. Kuburikidza naBernard Msenge. Ndingati musi wa 24 April. Ini ndaenda kumusha kwa Murema. Manyaradzo amai vangu. Bernard Msenge akatuma mwana wake kupisa imba yake. Why? Musi wa 30 ndadzoka kubva kwa Murema. Bernard Msenge akatuma akauya nemakorokoza kumba kuridza nemwana wake. Komana we ari pambe usiku ma 7-8 ko zosi takatemwa. Ini ndine mastich. Amai 121 mastich. Temwa kopaka. Isonya yedu isu iruchino. Mapurisa. Court. Saka ipapo ndo baka seta pfungwa yokuti zvangaita izvo. Chirega ndichisungisa bhezo. Mushure makunge uindamba tsvaka ipo $40 yangu ndakamusungisa bhezo pamwe dzimwe dzonga ndakakubasa kutaurira newana. Akunzi underage. Muroro wangu achiti enga pamiri. Kuzonzi community service kana iwo wacho waitoningina wacho wakatoona zviri kuitika izvi icho badizvo munhu akosungungaudza akadikira akarepa handizvo ndikati chingorevitsa nyanga inyaya chingoti community service asi musha wangu wakaparara izvizvi kuburidza nababa wangu kuna tochiuya ndoda kunzwaya ndiwanzoda kutambisirwa nguva mudare munoma musiri mudare kana kuti vanhu vangafunga kuti ndeve kuzouya kuzotambira munotoriwo mudare futi. But chatinoda kana mauya muno mudare chinosunungura kana mwana uyo ari under age wacho akarara naye akatosungwa akapuhwa mutongo wake handiti nhasi uno pakaberekwa mwana aripo handiti ndewenyu mwana wacho handiti ndizvo ndizvo here ndatini imimi mwana akaberekwapo mwana wemwana wenyu handiti ndo nyaya iri kutaura murume uyu kuti nhasi ndadzoka nenyaya yemwana wevanhu ava ari mumusha mavo. muri kuchengeta here mwana? Isi tichitemwa. Ndiri kubvunza ka zvekutemwa ndo zvinozouya. Mwana anochinja here kuve wenyu kana muchitemwa? Maitemerwa nyaya ipi? Isusu hatidi kuve involved. Tinoda kuti vanhu kana vachifungidzwa kuti vanogona kunzvenga munyaya dzavo handiti tinoda kutaura nyaya inenge yauya mudare ndo inenge ine chekuita nesu isu. Nyaya yekuti muri kuchengeta mwana wenyu here? Machengetero mama ndati ndichitemwa here? Naye chef nyaya yekutemwa nekuchengeta mwana zvopindira papi? Ko kana munhu uchitemwa unoshandira sei mweya? Unoshandira sei? Ndara izwa ba chef makaita sei? Mwana wenyu muri kuchengeta here? Aiwa havasi kuchengeta. Regai titaure navo. Musatitaura yekutemwa. Taura yemwana, kutaura yemwana munhu. Amuna kuti muri kutemwa. Rokudzorera. Amuna demo rokudzorera kutemawo. Yekutema ndeimwe yetema naye asi yemwana muchichengeta. Umutadza kuzorera. Makambori kuda polisi. Chokwadi. Saka muri kuzei
Ndepolisi munomuta kwenye mwana. Mazuwa. Muta kwenye mwana muna isinya kutemana muna. Ya ina uchote kuti ndiyo mwana wangu kumana anaita saya. Msatola nye kutemana. Taona yeye mwana. Ana Mambo wangu. Ari kupi mwana? aripo. Kupi? Arimakomba. Ari kumakomba. Sei muri mudare. Iye muri dzakaita nyaya dzake. Ndatomfonera. Achifana kuya kudare. Rumirira mwana. Ndinokuchengeta nono. Asi baada zvakanaka it's okay. Mambo yemidzira nayo baba vacho. Ndo varizivi mwana. Mwaita zvakanaka mngwa muri. Naona kuti Mimi ndimuzwe nyaya iyoyo. Ayo asina kitu. But mutwanye kutemwa isi yekutemwa titwanye mwana. Yekutemwa iri kumapurisa ngamuda tibezere mapurisa yapano. Kana pakatemwa sei musina kusungisa munhu. Ayo akasunga. Akasunga but iri kumapurisa. Tutaura nyaya mwana munhu. Is different story yatutaura munhu. Nyaya yakasiyana, mutwanye yakasiyana yatutaura munhu. Siyana nyaya yatutaura nyaya iyoyo. Ayo apa mambo ndizeni. Ndanzwisisa. Manzwisa zvandiri kutaura. Kureva kuti apa pakuda mwana wangu. Sorry. Pakuda mwana wangu mkomana. Imambo vingi. Ini ndauya kuzotsigira mwana. Kutsigira mwana kuti asachengete mwana. Ndo zvamavinga. Muri right one. Taura ndazotsigira kuti ini ndazotsigira mwana asachengete mwana. Achengete mwana wake. Ko Ko wakaramba ne? Mungadai makatsigira muri kumba kusakuya kuno. Uyo mudzimai ari kupi? Vamusengi. Mwana ari kupi? Ari pamba pangu. Makamutoririko kumurume wacho? Vakamudzinga. Mushure mekunge vamupa nhumbu. Kutsigira mwana. Ndakaona kuti ndirambewo mwana wangu azviiti. Ndopakazosakisa kuti vaende vanoita hondo. Ina ndambovhera ndatuma vana zvavari kutaura. Hondo dzakazoitwa navakomana hanzvadzi dzauya. Vachirwadziwa nasisi vavo. Vamitiswa. Mambo vari kuti zvaika vamusengi. Nyaya iri panapa iri bopeni. Ndara nyaya dzehondo ndedzehondo. Mambo vari kutora nyaya yemwana. Mwana ndada kuti imi vari kuda kuti mwana achengetwe. Mwanyi mwana yanga ari kumba kwenyimo vatomuchengetera. Akati chikafu murutengera. But kompleni yamazoya naye kuti ndekuti baba mwana wenyu haasi kuchengeta mwana wake. Iwe haasi kuzwa musengekewo. Kuzwa musengekewo. Ayo kuzwa. Zvobati kuti nduzweika. Chengeteka ruzwe ndo zvekutaura mambo pana. Imamo uyo mwana uyu nemurume wake vachiri pamwe chete. Kati baba muchina here munoona. Ini sokubvunza kwandakati mwana wangu akati imba dzangu ndinaye ndombi. Saka mawiri eri mimi nyaya kwazi mabvunza mababa yakakwanisa kupindura. Uzwe. Vana ivava vakaguma rini kuraravisa. Munopindura nezvo izvi ndinoda. Vakaguma rini kuraravisa vana. Mama amirira mwana. Takukuvunza. Takukuvunza pindura vakaguma rini kuraravisa. Mambo. Andikuvunza ani mama amirira mwana. Ndikuti Kuya nyaya baba dzisingade imini. Zoda imini baba muri paside makagara papeji. Kuti mugere pasa. Ndabo zvitaura izvo. Kuti apa ina mwana vakaguma rini kuraravisa. Chona ino. Pindura izvi naye vakaguma rini kuraravisa. Mwana mudiki apa. Asada kutonzwa. Ndati vakaguma rini kuraravisa mwana. Aipa pandisizo. Saka muri kudeba. Muri kupindura kuti chii mutoza dare nhema dzamuda kupindura dare. Ndatomboramba kuya. Mavingi isa. Saka ndangodzi inogara ipa. Saka chitenda mambo zvachataura. Mhoza dzese dzikupiwa mwana dziri pamuri ndimauya. Mwana wemhoka anongorana naye ndimi. Kana ane 2 weeks asakurana naye. Imimi ndimi anongorana naye. Imimi iye mukadzi ndiwe imi. Chitenda yaye moita zvaakuda zvese. Imimi ndimi chaita izvozvo. Zvikudiwa zvese namambo. Pamwana imi. Kuti muone kuti muite baba chaicho vakasunga vane njere. Dzimwe nyaya dzesiri dziri munoona muda kugavhira vanhu pazvinhu zvakashata. Mubvunzo wangu ndati mwana wenyu ari kumakomba achiziva here kuti anofanira kuuya kudaro. Sei asina kuuya kudaro? Indamufoni. Akati ndiko. Mochimutaura kuti kudare kwandaenda zvizhinji zvanga zvichidiwa namambo kuti zvitaurwe. Ndotoida kuziva kuti vanhu vari pamwe chete tigogona kutaura kuti munofanira kubhadharei kuvanhu vamakakanganisira mwana wavo. Panodiwei? Panobhadharwa chii chinofanira kuzowana pakunge vaviri vataurirana kuti
vachiri vese here vari kubuda muno vachienda kumba vese here zvekurwa nekuita sei izvo ndezvemapurisa. Mataura zvakanaka wani kuti nyaya dzedu dziri kumapurisa. Handiti mapawana hatikurudzire vavakidzani vanobatirana matemo muchitemani. Hondo iyoyo ikatanga nhasi makadai vabereki muripo vana vachizosara vari voga nerimwe zuva hatina kwatinosvika. Handiti mapawana. Saka dai magarisana zvakanaka. Mukomana ngaauye panapa musi wa31 October. Momutaura kuti zvanzi namambo usauya kwawaita kudaro uchizviziva kuti kune dare unouya wakabata $100 maoko yekuti munhu unoiginowa dare rine 2 weeks waudzwa unzi uya kudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ustabhoni wese uya wekuti mune makagara kunze maneta nokuwa matombo moudzana kuti usaende iwe bhata handitoenda. Iye anodzokera kumba oenda kumba kwavo vega. Handiti avo voendawo kwavo vega. Handiti ukaona mwana asingatye mubereki wake nokuti mamuudza kuti ndakuenda kudaro, unless kana mamutaura kuti hasiya tinoenda ako izvo hapana zvamaita ndoda hwai pano musi waanouya kana kuti $100 default charge yekuregedza kuuya kupi kudaro. Vamusengi mambo tinopedza nyaya yenyu. Mwana yakaberekwa mukomana. Good one. Chengetai mwana nemuzukuru. Upenyu hauzikanwe ka. Ukachirera mangwana chinokurera. Tinoipedza musi wa31. Ngaauye pano kana asina kuya takungovapa mutongo. Tinozvigona izvozvo tinongovapa mutongo.